Right, makadiko muri yeZimbabwe kumatimane nyika kwese kwese kwa muri zita andinonzi DJT1. So tinogara tichitaura isisu tichiti chawira iwewe chawira inini chawira inini chawira iwewe. Kana kachenge karike kutanga kako kusvika pano pa Tichkach MTV tinokumbira kuti usubscribeo zvakare wobva wabaya kabhatani kaya kuitira kuti patinobata kana kuti patinokanda nyaya inobva yasvika kwauri. So chawira iwewe chawira inini tese tiri vana veZimbabwe ngatitakurirane mutoro. Ndakagara panapa ndofunga muri kutarisa muri kuona kuti ndakagara namama vari panapa ava. Mama vari panapa ava vane dambudziko ravo ravainaro ratiri kuda kuti tiise musoro pamwe chete, tibatsirane sevana veZimbabwe toona kuti mama wedu ava towabatsira sei. So regai ndipinde muhurukuro mukutaura navo tinzwe kuti chii chakawawira, idambudziko ripi ravakasangana naro. Mama makadii zvenyu? Ndinofara zvangu. Ndinofara mama. Ndiri kutaura nani, munonzi mai ani mimi? Nini ndinonzi Mai Austin Maputa. Zita rekubarwa ndinonzi Anna Zuze. Alright, muchigara kupi? Ndinogara kuVhumba uKlek Valley. Alright, ndinotenda mama nekutsanangura kwakanaka, but ndakatarisa kwamuri mama ndiri kuona muri mudzimai anorarama nehurema. Zvakafamba sei kuti tisvike apa? Inini ndakatanga nechibayo ndanga ndakatakura. Ndobva ndabayiwa nechibayo paside pangu apo. Kobva mwana wabva atobuda. Nguva dzake dzisati dzakwana. Abuda kudaro maoko angu akabva atanga kuita chiwewa nemakumbo angu kunga ndanyikwa mvura inopisa. Zvadaro koko zvinopedza usondo. Kobva zvatooma maoko aya nemakumbo aya. Side nekumusoro kwemakumbo uku kwanga kuine zvironda. Kutsoka uko kwanga kwakaoma. Ndo zvakandoitawo futi zvikuno zvangu. Kobva ndazoenda kukliniki kwendakaenda. Asi kukliniki ikoko ndakaenda kukliniki yekuMozambique ngekuti ndanga ndisina bamari yakawanda inokwanisa kuti ndiende kukliniki yekunoku. Ndakaenda kuMozambique. KuMozambique ikoko kwakabva ati zvinoda kuoparetwa zvese. Mwakaoma nemune zvironda mwese munoda kuoparetwa. Kobva ndaoparetwa. Alright. Muchiri kurangarira here mama kuti imimi muri kuti makabayiwa makazvitakura, nhombo yacho inge ine mwedzi mingani? Yanga ine 8 months. Alright, saka mwana akabuda uyo akararama here kana kuti zvakafamba sei? Haazi kurarama, akabva atofa ipopo. Alright, ndinotenda mama nekutsanangura kwakanaka. Saka imimi kumashure uko ngatitarisei zvinhu zvakaitika riini izvi? Zvakaitika musi wa15 April gore rapera 2023. Alright, saka maane nguva yakareba sei? Tingati maane nguva yakareba sei muchirarama madai so? Izvizvi ndaane gore nemwedzi dzimweniwo pamusoro. Alright. Ndinotenda mama. Ngatimbodzokei kumashure timboone kuti imimi musati mawirwa nedambudziko iri maiwa mudzimai airarama sei? Mange muri mudzimai aiitawo chii mairarama sei pakurarama kwenyu? Ini ndisati ndawirwa nedambudziko ndandiri mudzimai wairarama nezvekurima. Ndaindorimawo magwere, madhumbe, bhinzi mumagadheni kudai kwetairarama kuVhumba uko. Okay. Alright. Saka muri yenyu yakakura sei amai? Makaroorwa here? Baba variko here? Baba variko. Alright. Saka baba mawirwa nedambudziko iri, baba wakaritambirawo sei semunhurume? Wakandoritambiravwo kundoti dambudziko rauya mumba mwedu. Hapana zvetingakwanisa kuita, chirema ngechako munhu. Ndinondogara nemwimwi zvakadaro. Okay. Aiwa, tinotenda. Ko muri yenyu menge mune vana wangani kana kuti mune vana wangani izvozvi? Ndine vana 6. 4 ndo vari kuendawo chikoro, amweni wacho asi kuchaendawo sikuru. Wana wachiri kuenda kuchikoro wangani? 4. Chii chiri kuita kuti wana watadze kuenda kuchikoro? Kurarama kwacho kwetiri kutoita nababa acho munhu unotoshaya, haawani, haashandi, saka aindorarama nekundorima ikokoko. Saka ndo zvinosakisa kuti zvekutoshayiwa mari yekuchikoro ndo zvinosakisa kuti vana vasaenda kuchikoro. Alright. Aiwa, tinotenda. Saka imimi nhasi tauya panapa isisi weTichkach MTV. Shuwiro yenyu zvingava chii chamuri kushuwira kuti dai mhuri yeZimbabwe yakubatsirai nacho kana kuti yakuitirai? Chii chamuri kunyanya kuda kuti mhuri yeZimbabwe ikubatsirei? Inini kumhuri yeZimbabwe ndandiri kukumbira makumbo nemakirashe ekufambisawo ndiwo kana wheelchair hayo.
yekuti ndinokwanisawo kundofambawo kadistance kakandongawo ndorebawo padoko kuti ndinokwanisawo kotsvagawo zvekuodha ndichitengesa ngoti ndakandojaira upenyu hwekurarama nekundorima. Saka ndakudawo chinjawo upenyu wacho ngoti kurima kwacho kuti ndibatewo badza nacho zviri kushupa. Saka ndaikumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuti unokwanisawo kubatsira, andibatsirawo nemakumbo kana wheelchair kana macrash. Alright. Aiwa, tinotenda mama nekutaura kwakanaka. Tinodaira kuti mhuri yeZimbabwe iri kukunzwai, mhuri yeZimbabwe vari kukuonai. Zvakare tinozviziva kuti mhuri yeZimbabwe variko vane mwoyo, variko vane tsitsi. Kana tichinge tauya nemunhu, kana tichinge tauya pamberi penyu, hanzi mbudzi kuzvarira pane wanhu kuti idzingirwe imbwa. Saka kana tichiuyawo nedambudziko pajekerere mhuri yeZimbabwe, chikumbiro changu kuti mudzamise pfungwa, tibatsire mama wedawa, zvinhu zviite zvakanaka, kuti upenyu hwavo huitewo kakureruka chero zvakaoma. Asi kana tikaisa musoro pamwe chete tinozviziva kuti zvinoreruka. Saka mama, tinozviziva kuti kune vamwe vanonzwa mwoyo vanoda kukubatsirai. Wangakwanise kukubatai papi? Anokwanisa kundibata pa 0772 591 185. Alright. Aiwa, tinotenda. Namba idzodzo tichadziisa zvakare pascreen pedu kuitira kuti vanhu vagare vachidziona. Right. Mungawa here muine mamwe mashoko amungadi kutaura, amuri kufungidzira kuti masiye amunoda kuti mhuri yeZimbabwe izive? Mashoko endinoda hangu kutaura ngeekundoti kune unotonga andowanawo chaandowanawo chekundibatsira nekuti kurarama kwacho kwaakunetsa. Angowanawo chaawana, havanawo mari, havanawo kana hembe, havanawo kana chero chaangokwanisa kuwana chaafungidzira kuti ndikakupai munogona kubatsirika. Eho. Aiwa, ndinotenda mama. Thank you very much nekutaura nesu. Tinodaira kuti mhuri yeZimbabwe wanozunguzika, zvinhu zvinofamba zvakanaka. Zvakanaka, notendawo kune mhuri yeZimbabwe. Alright. Mazviti. Right. Mama makadizve? Ndofara makasimba here mimi? Tinofara zvedu. Ndiri kutaura nani? Munonzi mai ani mimi? Mai Togara. Alright, ndinotenda mama. Ndauya panapa ndaona mama wandenge ndiri kuita hurukuro nawo. Ndiani wenyu? Munin'ina wangu. Alright. Mungatitsanangudzirewo here mama kuti mutoro uyu wamuinawo kana kuti kurarama kwavari kuita, ndiri kuona kuti pane dambudziko rakati kurei. Muri kuzvibatawo sei? Dambudziko riripo zveshuwa. Dambudziko rakati kurei, takangorigashira kuti ndo zvazviri. Asi zvimwe zvacho tiri kugundikana kuti ndomubatsira sei. Sekuti munhu une mhuri yakewo, ininiwo pendiri panapa ndakaroorwawo pane mhuri yapo. Saka kuti ndizokwanisa zvese zvaanonga achida zvikwanisiro handisi kuzvikurira ba. Ndosaka tauyawo panapa kuti titsvagewo rubatsiro. Alright. Saka chii chakaita kuti mimi muwatore kubva kumba kwawo muchiwaunza kunoku? Nzvimbo yacho yaanga ari kuraramira yacho, kana network chaiko hakuna, haisi nzvimbo yakanyatsa kutsarukana yekuti nesituation yaari ungakwanisa kuti ararame. Nekuti futi arapike futi mupfungwa, kuti ndikamborambawo ndinaye pamwe counseling ndichingomuonesawo kuti ndo zvezvinoita, pamwe unorapikawo mupfungwa. Ndo zvandakaita kuti nditore ndinge ndinaye padhuze. Sekuti murume wacho ungoriwo munhuwo, haana nechaanombogurawo, munhu uri kungoraramawo. Isusu mumhuri mwedu ndini nditori munhu wacho, ndini musikana mukuru. Baba edu hatisisina, akashayika, saka hatina wetinombochemera umweni. Pendiri ndo pezviri kutotangira. Ndo chikonzero chandakamutora nacho ichocho. Alright, ndinotenda. Saka nhasi kumhuri yeZimbabwe yatakatarisana nayo, mashoko api amuroda kutaura nhasi kune mhuri yeZimbabwe pamusoro pemunin'ina wenyu? Mashoko endinoda kutaura ngeekutokumbirawo rubatsiro kuna akasununguka hawo, kuti akakwanisawo kuona chekufambisa, nekuti munin'ina wangu ndakamutarisa haisi nyope mukurarama kwake. Saka akaonawo chekufambisa, inyari wheelchair kana maartificial legwo, unokwanisawo kuzvienderawo pamusika pake achizviitirawo twumari twake twekuti unogonawo kuriritira mhuri yake. Ndizvozvo.
Aiwa, tinotenda zvikuru. Thank you very much mhuri yeZimbabwe, tinotenda. Ndofunga nyaya mainzwa. Inini ndogara ndichitaura kuti ngatitakurirane mutoro. Chawira iwewe, chawira inini, chawira inini, chawira iwewe. Ndofunga manzwa dambudziko ratinaro nhasi. Mukatarisa awa ndisisi wari kutaura kuti ndatotora munin'ina wangu kumuisa kwandakarorwa. Iwe watorowo muroorwa, but hawana chekuita. Wati regaiwo ndibatsirewo chi, ndibatsirewo munin'ina wangu. Saka ndakukumbirawo mhuri yeZimbabwe ruoko rwenyu nemwoyo munyoro kuti tibatsire hama yedu iyi zvinhu zvireruke zvifambewo zvakanaka. Ndinodaira kuti foni nhamba ndo dziripo idzodzo, munokwanisawo kuwabata ipapo kana kuti fonera isisu kuti kana pane zvamuri kuda kuti tinge tichisvika. Isisu zvinhu zvedu tinoita pajekerere. Tinoita pajekerere, kana pachinge paine zvatinenge tawana tinoenda futi todzoka pamberi penyu totaura kuti mhuri yeZimbabwe tinokutendai. Tinoziva kuti patinogara tichiita zvirongwa izvi vamwe havadi hawo kutaurwa mazita, asi tinoenda nezvamunenge matipa, totaura saizvozvi tichigashidza zvamunenge matipa. Thank you very much mhuri yeZimbabwe, ndinokutendai. Mwari wekudenga ngawakurangarirei, wakuitirei zvakanaka, waramba vachikupai mwoyo munyoro wakadaro. Mazvita.